wangu akanga apromiswa iva kubasa yakaondenzi saka madhiza cho akati asvika akanga mukuru wawakutsikatsika akati hauchawani nekuti zvaringana nevamwe saka mwanasi wangu akabva nditi mama ndikuda kundinamatirewo imandachaikurisa ndonyatsotaseka ndakatonzwa kurwadziwa bhozi munhu anga atofara akatooneka nendodho wake akatopfeka mabhegi pazvanda zvaiti saka inini zvandakatamiswa chero manje ndakabva ndagaya kuti ndikapikidza ndipe nhamba dzaiva mwanonzwa nemachena saka ndakabva ndaudza mai vake vakati vachazvigone here muprofita wacho ivava ini ndatogona mata nekuchechi kwenyu vatungamiri nevafundisi hanzi zvakanamata nezvazvo asi zvangobuda zvakadaro wani saka muti pane muprofita achazvigona here saka ndakabva ndati sisi pakava zvavakamboita mazuva aperayo takaenda kwamutoko kwamurewa vakaprofita vanhu saka pane mukadzi wakaprofita kuti iwe wauzivi imba kwenyu kuna baba vako mukadzi takazoita kudzokera kechitu akachema zvisingaita achiti zvamakangoniprofita ndo zvakaitika saka dai mamboedza nokuti baba nokuti inozindoti mwawadzotemba hauchi vaprofita kuchechi kwenu nobva vangotienda zvine kadhauti mukati saka taini vakafonera vanhu machina vari kuhwedza sisi vangu vanhu machina vaive vakabva vandifonera sisi vangu muprofita wenyu bho here ndikati nekuda kwezvandanditirwa ndokupa munhu ye 45 minutes dzekumba makii emba iyoyo saka andinandikuyepere mutungamiri ndozvakavasinekuudza saka ndobva ndatoti asi zvinotoita pesi panopromisa zvinhu zvinanzwa zvokuti zvinotoitika saka mwanosisi wangu akabva anzwa shokweni ndeve ndinayewo kukorobha akati mama andinopa 45 minutes but pasina hope nokuti zvatodi zvavharana 45 minutes dzodzodzodzo sarwani nemfungano pambatisare minutes